Boss Madamburo. Yeah. Did you say? Okay. Sure. Chief Doctor. Abana. Chimimba. Chief Doctor. Gore no Madamburo. Gore no kune video rakaipa. Ronzi. Ronza zvinova shunguruza mai. Riri paridi mi. Single. Is a single. All right. Rakatobuda. Rasara ni 15 days with Buda. Mna October. Uti music rega na matra. Music. Oh. Kuone dejiyo. Inini zvandinoita ininika. Indinokotaura zvinenge zviitika munyika. Zviri straight. Saka unoita madrama ke. Aiwa, ina ndiye kuite madrama ine. Indotaura zviri straight. Zvinenge zviitika. Ndo zvandinongotaura. Chimubvunza. I'm not an actor. Chimubvunza. Right. What will it? Artist. Which means Noimba. Okay. So far, apa unema tungoti maopa mangani. Oba masanda iraba ndine 500 soon. 500. Ya urumere. Akato waka release ese. Yakabuda. Atori kutotendere. Aiwa asada atendere zituisa mbichana. Saka aripo mbichana mangani. 150. Oh. Ati monzugwa. Oh. Mnadi mbonzukiswa wani. Ichipoti nzukisa ya wani. Selector. Sinana hey. Alright. Chief Doctor. Jigera basafunge bafika batizira kunichipakera ndinenge chela ondo tinotorera tobatanidza basa shimana ndichiponzera zvokunde kusato zvongororera kwatiri ukazviona zvambodza zvatenga musiri inonga zvatara vari kuteedza mabhiri vari kuti chief chiremba kana kuti mabhiri kuti sutineda nechive nechigaisi vatichiuke kutizobva vanhu tidaidza chingonzwa kachambara pavanoparidza muchindida panzvimbo dzangaimasantaidza motopasi petsoka tiri kugwina mabhonzo inzwa patinotyoka inzvini tachivhura ndabva nangoleya vhoka ndapapata paurongoma dzangu dzavachoka atidaire pavanonoka cho zvaika tosumudza simbi sajaje mutumbi nenhumbi tichimanya gore rese kuchipisa kunyangwe mvumbi kudena inini vatobvaruke nhumbi korona vatipa 1 mita mera nemapindu wazokuti 1 mita ina ndezvikone zve 1 mita ndinaa kana kuti milimita wazokuti ndoamba watiti 1 mita wakabva na sentimita ukaunza 1 mita kose ikorona uchingoti 1 mita nevakadzi vako uchimira sentimita chakara mudzimba uchaunza 1 mita nemukadzi wangu tongomira 1 mita pakurova sini ndichamira 1 mita ndokunge sini rangu rakareba 1 mita. Chimimba unofane kudakire. Selector. Dzima zvidizvo. Saka iwewe pabhendi rako unenge une vanhu vangani? Uri one man band? Ina inini na producer? 2. Oh, munenge muri 2 chete? Okay. All right. Saka murugara kumasona? Masona ndi Mbare. Mbare. Kupi? Mbare national muna secondary. All right. Wakabva muno muna secondary? Apa chino? Papi papo. Panamba 32. Pa studio. Ndo paruka. Saka ndo paruka rekodera. Aiwa. Boss Madamburo. Baba Ranga. Wada utorova munhu taisa kuti pfuma tazvimwe. Saka zviri kuita here Chief Doctor? Zviri nani mukungwana. Since by last time makamboita show here, makamboenda pa stage. Andina kuenda.
Kwenda. Ndaizvanyiriro. Nani? Kwanza hangu kutaura ndiani. Bara ndizvanyirira anogona kuziva kuti aiwa ndaizvanyirira mfana. Zvokuti wakatombosvika padhuze nestage wakawanzi auimbi. Haasi kuimba. Alright. Wada kuimba futi mahara futi. Ndizvo mahara futi. Oh. Saka vanhu vacho vakusabotaja. Ndikazojaji mukoma kuti vanikasaboteja kana kuti ameno zvavanenge vachiita ndingadzaunzisa zvavanenge vachiita. Kupa radio. Radio. Unorira. Radio ndiri. Unoridzwana. Anowanzwa ndiridza ndi Ethaton Mbare. Alright. Zvokudaro. But akashoma kuti ndotera radio ndizodaurire. Ungonzwa vanhu vachingoriwarira. Okay. Pamwe gore rino zvinogona kuita. Una YouTube channel? Inonzi? Re Music. Okay. Facebook? Iripo. Inonzi? Chief Doctor Official. Alright. Unotokanda music dzako ipapo ne mapictures. Style rako chero unonzi? Daniel Gomo. Daniel Gomo. Saka vanhu kana vachida kubata vanenge vachibatana apo. Ne phone number yacho. Phone iripo. Pataurire. 77 493 5515. Daniel Gomo. Okay, ipapo. Une makore mangani? Ine 22. 22. Uchiri mwana mudiki zvinogona kuita. Sure. Ramba wakashinga as long as usikafe nenzara chete. Hayo Unorwaguka. Fodya. Wawa. Hapana chaunorwa. Zvokudaro. Ndipo wakarasika mani. Say Madarut. Loshaya chino wa ni pazvimitiri. Hapana urwa kana musombo ati. Kana musombo kana wawa kana kukaraje. Ngokuti arira ati. Neta jinja. Double power. Wazizwa wataurwa na Elda. Aiwanda ibata ndichatsvaga wanchokuroora. Unongotsvaga wani pazvimitiri. Sure. Aiwa nditsvaga. Pazvimitiri ungashaya wani. Aiwa ndizoshaya. Ndichikutsvaga chikuroora. Jesu na Satani handiti unotsvaga zvinhu tu. Ati wakatsvaga ni? Wakatsvaga Jesu ka? Saka uku unoshaya chokutsvaga uku. Achatsvaga. Iri bro. It's sharp.